Venyeradzi vakauya vakabatsira. Hongu vakauya vakabatsira vakadzidzisa vanhu vakadzidzisa. Vanhu vakadzidziswa vanhu vashoma shoma. Handiti nechikonzero chekuti kunonzi kune chirongwa chiri kuuya kana kuti vanhu toda kuti tiungane tizotaura zvekuti nezvekuti. Hatiudzwe in time sezvatakaitwa izvi zvekunzi kuri kuya veAIDS Council takaudzwa nenguva. Zvechirongwa chekunzi kuda kubatsiridzwa vanhu kunzi vabatsiredze pakubika nekudiridisi. Ndiri sendakangoonekwa pamashops ipapa vanhu vatiungana vada kutoenda. Ndanzi uya handi pamwe handina kubikira vana ndokwanisa kuendera ndikwanise kuenda. Saka izvi zvekuti kubatsirwa kana tutira kuiswa maprojects zvinoda kutoudzwa paine nguva togadzirira toenda. Hazvidi kuti kuenda hatidi tinoda but tinoda paine nguva kwete zvongoonekwa ndiri kufamba pamwe ndine zvandiri kumhanya zvokuti ndiraramise vanhu ndongonzi handei. Zvechirongwa chekunzi kwakabatsirwa vanhu vada kuzogadzira sipo nei vakaenda asi vashoma. Vazhinji hapana akaita chirongwa ichocho. Aiwa kuzokurowa itsinga. Kuchipatara ndisati ndaenda. Ndine kakutya. Unoifarira tsinga? Aiwa ndifarira handichoidi. Unotyei naye mwana? Ndinotya plus mari yekunobviswa ndoyandisina. Okay, next one. Sorry, pane vasikana vanga vachitaura nyaya yekuti tinongonzi ipapo handei pasina notice. Mabudiro anoita mari anosiyana. Dzimwe nguva dhona anongoti ndine mari iri kufanira kunge yashanda ichipera by musi wakati. Saka kana uri kuda kubatsirwa shuwa woda futi notice yakati kuzivisa kwakanaka. But pamwe pacho nzwisisai kuti mari hadzibudi, especially mari dzemadhona hadzibudi mubibiro wamunofunga iwe. Wekuti uri kuda notice. Pamwe pacho pane munhu anongoti pazvamukira tsuro yamukira mumakumbo. Pazvamukira ipapo ndakutoita sei? Ndakutomhanya. Shuwa unotosva wafona kuti nhingi nditengererewo vana hafu lofu undipire. But iwe waenda orega here kubenefita nekuti hauna kupiwa notice. Aiwa ipapa kuti hati benefit nekuti hatina kupiwa notice. But kuti inini ndiri kuti seni at my side ndakangowanikwa ndiri pamashops ndisina kana kugeza kana kuti handiti. Saka handaikwanisa kuenda. Saka zvinhu zvinenge zvichinzi mangwana asikana tiri kudai at least tinobuda takawanda. Aiwa inini ndakutaura ipapo inini ndine chigumbu pakauya amai vakati vari kutitumira mbeu nebeans wasikana tese asi inini takatowana kunenge beans nembeu dzakauya zvikanzi vasikana imimi hamuna pekurimira tsiri dzavo dzakaenda asi mari hazina kusvika samba vakatitumira mazita edu akaenda asi vanhu 5 kana 4 ndo vakazopiwa tikutonzwa kuti dzakauya asi mbeu yacho hatina kuiona. Alright. It's okay. So, timtarisa nguva tine kumwe kwatinoda kuenda.